chimwezve chirundikachamidza kuvana vanotaura kuti varota tete vavo vachivati handei kumusha. Saka kuenda kumusha kwacho handichaziva kuti ndekwekuti vana vanenge vafa here kana kuti vanenge vachiri vapenyu. Angovhenika kudai ndokutoona mwana akarara akaisa musoro kwakadenuka, makumbo ari kwakakwirira, kumubata kudai, kumudaidza. Ipapo taimira anokwanisa kudaira, ndobva tamudaidza futi ndopa akazodaira. Takati waita sei? Akati hapana. Takati wanga waenda kupi? Zvakanzi hapana. Uri kupi? Amheno. Mudiki anogona kungonyarara chero akagara zvandikaita izvi. Ongonyarara kuti zii. Ukamudaidza hadaire, umudaidza hadaire. Angona kutoita wandawa. Akangodaro asingadaire kana kuita sei, kana kupfakanyika cheko anenge asingapfakanyika. Ukamubata kana gumba anenge achingoita zvese zvawati aita, anenge achingoita uchingomuitisa achiita. Makadi muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita pano paFinding Family Show tichikupakurirai nhau dzezvinenge zvichiitika mukutsvaga kwatiri kuita mhuri oro kubatanidza kwatiri kuita mhuri idzo dzinenge dzakapesana kwemakore vasingachazivi kuti umwe ari papi, vangava baba, vangava amai, vangava mukoma, vangava vana sekuru. Naizvozvo tiri pano kuda kuti taure nyaya yemurume anobva kuKaroi anonzi Alex Ndlela, asi ari kutsvaga baba wake vanoshandisa surname yekuti Mpofu Chikomba, vanobva kuBwera. Saka naizvozvo vatuma mudzimai wavo kubva kuKaroi achibva auya tikasangana naye kuMbare, akabva asvika kuofisi akati no, ndikumbirawo kuti mutibatsirewo nyaya iyi. Saka regedzai vanyatsotsanangura mhurukuro yataita nawo, asi regedzai ningokupai nzwisa yezvavanga vachitaura vachiti mwana wavo mukomana ari kuita zvokuti anongobuda usiku akarara and asingazivi kuti ari kuenda kupi. And mukunzwawo nekutofamba kwaanenge vachitawo vanhu vanenge vachiti aiwa endai munotsvaga vedzinza renyu. Saka naizvozvo vabva vauya kuno kuchirongwa kuti tivabatsire. Saka tiri kuda kuti tinzwe nyaya yavo kuti tingaone kuti tingabatsirana sei. Makadi zvenyama? Chipa makadiwa. Alright. Mungatitaurira kuti mabva kupi? Ndabva kuKaroi, ndogara kunonzi kuTrokeadza Farm. Alright. Nyaya yaita kuti mutishanyire kuno kuJCTV Africa, nyaya dzotsanangurai zvakamira sei? Nyaya yandaita kuti ndikushanyirei, ndikutsvagawo sekuru vevana vangu. Alright. Vanonzani? Vanonzi Temba Mpofu Chikomba. Sekuru vevana venyu zvirava kuti ndibaba vakabereka murume wenyu? Vakasangana namai pamwe nevenyu gore ripi? 1972. Ko makore esaya chii chakaita kuti vasavatsvage? Murume wangu anoti akapedzisira kuona iye ane 3 years. Okay. Ndopakapedzisira baba vake kuya kuzomuona vachigara kuBulawayo kwana sekuru kwamai vaamai. Okay. Inini mudhara wangu inini anga gore racho iroro ainzi Temba Chikomba Mpofu. Vaishanda ndovimba vaishanda ikoko kuKami prison nenguva yehondo. So baba mai vanga singazivi kuti baba ava vakaita sei, vane mudzimai nekuti moza uri kugovernment kunenge kuita munhu anenge ane muchato. Saka pavakauya mai ava ndipo pakanzi baba vakatumira munin'ina wavo nebhayisikoro vakanditi vakatakura mai mudzimai vauya nevana vamwe vainavo ndovadzokera kupi kwana sekuru vangu inini kwana Ndlela. Ini ndonzi Alex but surname yandakazotoreswa nasekuru nonzi Ndlela. Baba vaipota vachiuya vachindiona nokuti kana uchiri mudiki hapana chaunenge uchiziva. Makore ndovimba 4 nema4 years ipoko andakapedzisira kuvaona kusvika kuma78 like that. Nokuti kana uchiri mudiki haungazonyanyi kudi kuziva story. Saka ndakura kudaro mai vakanditsanangura kuti baba vako vari kuBwera, ndive kuBwera so pachifunyachano. But ndoimba vakangopararira ikoko kusvika kuna naMurambinda here. Saka mai vari kuti izvo baba vanga vakaroora zvavo, mari vanga vakabvisa kusina problem kuti vangatye kana hama dzavo dzingatye kuti dzimwe nzvenguru ngave nezvimwe. Aiyo hapana. Inini ndakaberekwa 1972 28 August
So dambudziko racho rekuvana nekuzvese novimba madzimai vakutsanangurirai kuti mukomana anombobuda usiku ndikanyimbobuda panze uenda kupi ndikudzoka ubva aenda. Saka unogona kupedza 2 hours musina kumuona kana 10 mahour musina kumuona, mukozongomuona akarara padhuze ipapo munenge muchidarika pati varadza kuti meno mukugarawo kasikanawo kadiki kanenge kachiitawo zvimwewo kanenge kachiita. Saka wo mukosangana nevamwewo vanenge vachingosangana nemuzi vanogona kukuudza kuti baba vako uri kudiwa kumusha kwako, baba vako vari kukuda kuti ende kumusha. Saka ndoshama kuti orati ivo vakaenda. Saka ndozva ndati mundibatsire neizvozvo. Handina kutanga nhasi kutsvaka, ndine makore chaiwo ndichitsvaka ndichishaya kuti ndinovawana sei. So ndo program dziripo, kana ndabatsirikawo zvinenge zvakatonaka. Mukomana akambomuka ungaitsi 2022 2021 akambomuka usiku achiti ari kuenda panze, ndobva atobuda ndobva atoendera zvachose. Saka takazomuka kumapasti takutoenda kuma12 taona kuti anonoka kudzoka, ndobva baba chondopa vamudaidza, anonzi Tavesi, ndobva vamudaidza hana kudavira. Vakati akuda pamwe aenda nenzira yekupi, achadzosa kuti umba ndomba akaenda nenzira yekumunda, tikatwera nenzira yekumunda tichivhenika nematochi, hatina kana kuona tsoka, tikadzoka neimwe road hatina, tichibva tazoenda panext door. Ndobva tati Tavesi hana kuya kuno here, vakati hana. Koma mushaya nguva ndikati dzachitori kumapasti 11 patamushaya. Saka tangoti angoti ndikubuda panze, saka patari kubuda panze anozodzoka. Vakati alright, tikuuya tibatsirane utase kumutarisi. Chibva vauya ndibva tatombodaidza kumutsvaga, hatina kana kumuwana, kudaidza ndibva vazoti ngatiite zvekuvhenika because dzimba dzedu dziri padhuze panenge pachikomo so pamaware. Ndibva vati ngatimbokwidza tichikwidza rimwe side, hatina kumuwana. Vatoti ndaneta ndakuenda kumba tozozviona mangwana. Ndopa vakazoti angovhenika kudai ndokutoona mwana akarara akaisa musoro kwakadenuka, makumbo ari kwakakwirira, kumubata kudai, kumudaidza, ipapo time anokwanisa kudaira. Ndobva tamudaidza futi, ndopa akazodaira. Takati waita sei? Akati hapana. Takati wanga waenda kupi? Zvakanzi hapana. Uri kupi? Ameno. Saka iwo achibva watoti amutore mumubikire mumupe mvura inopisa, ndibva tamutora ndibva tanomubikira achibva anwa, ndibva azoenda kumba kunorara. Saka kubva ipapo anogona kungomuka usiku achitora machira ake oti ndakuenda. Ukamubvunza kuti uri kuenda kupa, hatauri kuti ari kuendepi, wotomutora womudzosera. Saka kuti unyatso kurara chaiko haunyatso kurara, bhozi ukangomuudza angoti pakapfaka wotofunga kuti pamwe akuda kuti akuda kutovhura dhokta aende. Okay. Pazvakaitika izvi iye muchimubvunza anga achikudini? Anenge achiti hapana zvandinokumboziva kuti chiri kuitika. Okay. Makamboenda naye kana kumadhokta kana kuzvipatara kubvunza kuti zvakamira sei? Hatina kumboenda naye because hapana kana paanenge achinzwa kurwadza, anenge asingatorwara, atori health. Alright. Okay. Ko mudiki wamanotaura kuti anombosvika zvino anga achita sei? Mudiki anogona kungonyarara chero akagara zvandikaita izvi. Ongonyarara kuti ukamudaidza hadaire, umudaidza hadaire. Angona kutoita 1 hour. Akangodaro asingadairi kana kuita sei, kana kupfakanyika cheko anenge asingapfakanyika. Ukamubata kana gumba anenge achingoita zvese zvawati aita, anenge achingoita uchingomuitisa achiita. Saka zvazopera ukamubvunza kuti uri kunzwa papi pari kurwadza, anokudza kuti hapana, handisi kurwara. Ko chii? Hapana. Chibva ndamboenda naye kukiriniki. Kukiriniki hapana chavakamupa, vakati endai naye kwaDr. Ukaroi. Chibva ndaenda kwaDr. Ukaroi kwacho hapana kana chavakamuita. Vaitoseka vachitoti zvinotoshamisa izvi, chienda naye kwaspecialist kuChinhoi. Saka kwaspecialist kuChinhoi ndokwandisina kuzoenda nenyaya yekushaya mari. Alright. But imimi samai munonge muchinzwa sei? Ndichitorwadziwa, unotochema kamwana achitodaro. Okay. Alright. Ko wamaiti ari kurota achitaura kuti tete ndopi? Ndiye mudiki wacho ane 4 years. Alright.
Akazvitenga rini? Apa akandudza hake ka1 iri Saturday tichitoenda kuchechi. Akati mama munoziva chii? Ndakati hapana, zvakanzi tete vangu vauya vakanditi ndoda kutora mavhidhiyo tiende kumusha. Ndakati kumusha kupi? Zvakanzi kumusha kwedu. Ndakati unokuziva here? Zvakanzi aiwa ndikuziva. Alright. Okay. Saka abva ipapo mangwana acho iri Sandi ndakazomusiyira mai vangu ndichienda kugadheni. Ndadzoka gogo vakanditi mwana wako handichada kusara naye, anga achiti ari kuona munhu ari mumoto. Akazviita about 3 days. Okay. Achingoti muri kuona here munhu akagara mumoto. Isusu takati hatimuone munhu wacho. Gogo vapi? Mai vangu inini ndogara navo. Alright. Akazvita kangani? Akazvita 3 times. Ndofunga is 3 days. Achingoti ndiri kuona munhu akagara mumoto wegogo, hamusi kumuona here? Amuona muna maziso imi. Saka izvozvi gogo havatombotori kutogara naye. Aiwa pava kusara naye zvavo. Ndakaudzwa ndikati hazvinowanika mukati mekurarama. Siri mune vamwe vanenge uchinzwa vachitaurawo nyaya dzavo dzekuti ndakazodaiwo ndaitsvaga hama dzangu zvaitikawo zvakadai zvakadai. Saka pandikazongowatsanangurawo gogo akati alright zvinogona kuwanika. Saka pavanosarawo naye. Okay. Alright. Aiwa no, asi mumwe mwana wenyu haana zvokumunetsa vana venyu vese mumwe vachona uchitirwa matauro? Musikana mukuru haana, asi akuenda form 1 yake pandakamuperekedza kuchikoro. Ndopaiti ndapota takakombwa neshumba. Ivo vari 3 nababa vacho vechi4. Vachiti asi ndazotiza pashumba idzodzo ukasara baba nemukomana. Iye akangokwanisa kungovhuta kamunin'ina kake vachibva vatiza. Okay. Saka vamwe vaibvunza kuti zvinogona kurevei, vaingoti ngavaende kumusha kwavo zvinopera. Okay. Alright. Chimbodzokurodzai zita rababa pamuri kutsvaga o kwamuri kutsvaga? Vanonzani? Vanonzi Temba Mpofu Chikomo. Rubatsiro rwamuri kuda kubva kumhuri yeZimbabwe rwakamira sei, uyezve tsanangurai kuti vana venyu zviri kuitika kumba kwenyu zvamusiri kufara nazvo oro zviri kukukatyamadza ndezvipi? Ndachingokumbira kuruzhinji rweZimbabwe kuti vandibatsirewo kutsvaga vane rubatsiro rwanokwanisa kundipa, kana kuti ngave mari yokuti tikwanisewo kusvika ikoko kubhoira kwachona tichivatsvaga. Chimwezve chinondikachamidza kuvana vanotaura kuti varota tete vavo vachivati handei kumusha. Saka kuenda kumusha kwacho handichaziva kuti ndekwekuti vana vanenge vafa here kana kuti vanenge vachiri vapenyu. Ukava tichienda kwagogo kwavari kumusha kuSt Boniface vanoramba vachitotanga taenda kwasekuru vedu tozoenda kwagogo kuSt Boniface. Okay, gogo vanobereka mai? Gogo vanobereka baba vavo. Baba vavo, okay. Alright. Izvozvo zvinokukanganisai sei samai vakabereka vana? Zvinondikanganisa nekuti pamwe gogo vacho vanozoti inini tiri kurambidza vana kuti vaite sei vasaende kunovaona kwavari ikoko. Koko kunzi information yawanikwa, baba vanokwanisa here kuuya vafambe rwendo? Vanokwanisa kuuya. Sezvamangozvinzwira muri yeZimbabwe ndiyo nyaya yatinayo muzuva ranhasi. Nekudaro kune avo vanokwanisa kubatsira neinformation yekunobva mhuri iyi, oro vanoziva hama dzavo ngavatibate, oro kana murimi hama dzekwaChikomba tinokumbira mutibate mukwanise kusangana nehama yenyu kuti ikwanise kupedza dambudziko rapinda mumusha mayo. Ungange uripo une dambudziko rakafanana nere ava, tibate panamba dziri pascreen tikuonawo kuti iwewe haungakwanisi here kudzokedzana nedzinza rako. Ndizvo zvatinoita pano paFinding Family Show, kuti mhuri yeZimbabwe avo vari kutsvagana nehama dzavo vakwanise kusangana nadzo. Tosangana pane chimwe chirongwa tichiti kwamuri #FindingFamily.